Advocate Fadzai vanozikana kuti she is a change maker, ende vanhu vanobhuya vachimbofarisa vachiti aiwa uyu ndiye president wenyika yeZimbabwe kana kuti the vice president, nokuda aiwa kuinfluence yavanoona kuti aiwa anonyatso kumira achirwa semvumba achiexposa zvezvichiitwa nevakomana vethe regime. Sandapinda mashoko anobuda aiwa achiva achislama the Sadc chairman would subscribe or like out on the bell. Timda paendo yamaira mudanyura chiti a word on appropriate. For as long as Zimbabwe is chair of SADC, it is inappropriate for our leaders and senior government officials to openly declare support for specific political parties in elections held in SADC countries. How can we be expected to mediate a crisis or exercise leadership in any election dispute when we have actively supported one party and even congratulated it before the nation's electoral management body is spoken? We have to raise the level of the discourse and the standard of our conduct if we are to lead the region effectively. Thomas Kwanaita kwapara panafadzemera achiti aiwa tinotoregreta kuti panapa nyika yedu yakutosvorwa yakutosvibiswa zita. Tinoda kuti influence yairi kupa is a negative influence yatikuona kuti the SADC chair aiwa vakomana tiri kuzvodesa tiri kunyadzisa influence yedu aikambonzi tiri kueffecta ma-Southern African countries positively. Ano achiexplaina nawo yakatika kuMozambique apoonekwa kuti aiwa vakomana ma-elections avo they were manipulated and electoral board isati release ma-results vakatoonekwa kuti aiwa Zimbabwe ne-its leadership vanga vatoburitsa ma-results vakutocongratulate on the election victory. Tudze mafungiro enyu kuti kundii pamusoro pemashoko ake ari kuuya achiuya achicorrecta achidzikamisa vakomana the regime. Pinda comment section medu tudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.